Ndikukwasengana Mwari mstara mambo Jesu. Amen. Mwari ndi Mwari wakanaka, regai ndipe rukudzo kutungamiriri wedu vafundisi vese pakati pedu nevabvuwi nemagosa ese. Mwari wakitire nyasha mstara Jesu. Amen. Ndichada ndidzidzise kubva ku theme iri kuti iyo Behold, I will do a new thing. Ndi Mwari wedu unoita zvitsva. So ndichada ndiverenge John chapter 9 from verse 6. John chapter 9 from verse 6. After Jesus said this, he spit on the ground, made some mud, put it on the man's eyes. Jesus told him, go and wash in Siloam pool. Siloam means sent. So the man went to the pool, washed, and came back, and he was now able to see. Dinamati. Baba tinokutendai nekuda kweshoko renyu. Tidzidzisei, tigonesei, tisimbisei muzita ra Jesu Kristu eNazareta. Amen. Ndinogona kukudzika pasasa una? Yeah. Thank you. Rugwaro rwandaverenga rune chekuita nemurume akaberekwa riri bofu. So Jesu ndokuya kuzoporesa murume uyu. Asi nzira yaakashandisa apa haisiriyo nzira yaakashandisa paakaporesa murume watinoziva vazhinji anonzi blind Bartimaeus. Bartimaeus akangoudzwa izwi rekuti receive your sight, chiona, ndokubva aona. Uyu murume ore pana John chapter 9, Jesu wakatora mavhu ndokubva aisa kumeso emurume uyu. Ndofunga tese tinozwisisa kuti mavhu anokanganisa meso. Pakatosumuka champupura apa munhu anobata kumeso nokuti jecha kana kuti mavhu akapinda mumeso anokukanganisa. So which means ivhu pacharo harisi right mumeso emunhu. So Jesu arikuda kuporesa munhu ndokubva atora mavhu akaisa mumeso. Zvekuti murume uyu aigona kubvunza nokuti haoni, aigona kubvunza kuti ko ndiani kwaari kundidaro? Oti ndini Jesu wamasimba ose ndiri kuda kukuporesa. By experience nezvaanonzwawo kuti Jesu unosumudza mapofu, hakuna kwaakabvira anzwa mamwe mapofu aiswa mavhu kumeso. So by experience anga ane right yekuresista kuita naro kuti Jesu haite zvakadaro. Takanzwa vazhinji vakaporeswa naJesu, hakuna anoiswa mavhu mumeso. But murume uyu handizive chaiva maari wakagamuchira this kind of healing. Aiswa mavhu kumeso ndokubva atumwa kuti chienda undogeza kurwizi Siloam. Murume uyu ibofu, ari kuudzwa zvekuita, ari kutumwa. Aifanirwa futi kukomplaina kana kukumbira kuti pana angandibatawo ruoko here ndiende kuSiloam kwacho kwandatumwa. Jesu ari kupa munhu assignment, munhu asati ane healing kana kuti asati ane solution. Murume uyu handizive kuti sei ndokubva atongozvigamuchira, wakaenda kuSiloam ndokugeza akadzoka ava kuona. Ini yandinoziva ndofunga yatinotenda tese kuti Jesu is my last bus stop. Kana ndasangana naye ndakwana nezvese. Pano ndine scripture iri kundichallenge manje. Murume akasangana naJesu ndokubva aiswa mavhu kumeso ndokuenda kundogeza kwakuzodzoka achiona. Zvoreva kuti akatobvawo pana Jesu wacho asati akuona, asi asangana naJesu anoita kuti aone. Nokuti mulife sometimes vanhu vanojajana kuti iwo ndofunga usi serious pakunamata, nokuti munhu chaiye anonamata Mwari asangana nenyasha dzaMwari haana mufambiro yaaramba neproblem iyi. So murume uyu ari kundipa ipicture yekuti zvinogona kutoita kusangana naJesu uri bofu, wobva pana Jesu wacho uchiri bofu kudaro, watombosangana naye and atombodhila newe, atombokubata, but woramba uine kaproblem kako kusvika wasvika pane chimwe chinhano. Nokuti kazhinji vanhu vanotaiwa ukasangana naye haurambe wakadaro. Uyu akasangana naye ndokubva atosiwa akadaro, but ndokubva audzwa zvekuita nekwekuenda. Tikatora picture iyi, murume uyu achienda kurwizi Siloam aine mavhu kumeso, vanhu vese vaanosangana nawo vanomunzwira tsitsi. Yet asangana naJesu but achiri kupisa tsitsi.
ane zvaaitirwa naJesu but achiri kupisa tsitsi zvokuti vanhu vakamubvunza kuti ko ndiani kwakuitira utsinye hwakadaro kukuisa mavhu kumeso obva wati ndiJesu, vanoona kuti aJesu aite izvozvo, ane tsitsi neupenyu hwevanhu, haaise vanhu mavhu kumeso. Experience zviri kusangana nazvo nemurume uyu hakuna mumwe angazviitirwa. Regani kasetaura mazwi aya, Mwari wedu haashanduke asi ane simba rekushandura zvinhu mune kumwe kuita. He is the unchangeable changer. Saka uchiona kuti kare vanhu pavainonamata vaitora zvipiriso zvemombe nemakwai, nhasi uno tinongotenda muna Jesu akava chipiriso chekugumisira. Zvorati kune vakanamata through animal sacrifice, vachinamata Mwari waAbrahama. Isu ndiye watiri kunamata nhasi through Jesus Christ who is the last sacrifice. Zvoreva kuti akashandura nzira yekunamatwa nayo, but iye haana kushanduka nokuti anoda kunamatwa. Handina problem nekuti Mwari vaita zvitsva, ndinoita problem kana zvitsva zvacho zvichipesana naiye Mwari nokuti iye haashanduke. Kana Mwari vakakupa chizaruko chezvinhu zvitsva zvaungataure kukereke, chatinogona kuziva kuti zvitsva izvi ndezvaMwari, zvinotidzorera pamaprinciples, the character and the love of God. Hakuna zvitsva zvinozouya zvinopesana nekunamatwa kwaMwari, iye ari Mwari anoda kunamatwa. Unogona kuva nechizaruko nehope dzako nechiprofita chawawana, but principle iripo ndeyekuti inofanirwa kutidzorera pakunamata Mwari. Hakuna new revelation, chizaruko chitsva chaunoti Mwari ndo zvavandudza zvinopesana nezvinodiwa naMwari. Hakuna revelation inokuudza kutuka vakuru. Kana Mwari vakakushandisa sei, learn to respect and give honor to the elders. Mwari ndiMwari ane maprinciples atinofanirwa kudzokera paari. Pano zvaitwa naJesu, end result upofu hwakapera. So haana kuisa mavhu kuti munhu asekwe, akamuisa mavhu iri system yekuti aende kunogeza aporeswe. Saka nyaya painongoperera ndiJesu unoporesa. Nzira yashandiswa itsva hazvinobvira zvaitwa kune mamwe mapofu, but chakafanana pamapofu ese anoasiya aakuona, anounza solution mulife yemunhu. Nhamo yataita dzimwe nguva ndeyekuti takabata kwatakabva tikakanganwa kuziva kwatiri kuenda. I'll give you an example. Ukatarisa zvakaita motokari ine windscreen neview mirror, magirazi ese ari tuiwa anokosha. Unodriver wakatarisa pawindscreen pako apa kumberi kwauri kuenda, asi kana wakuzodawo kurivhesa uye nekutarisa kumashure unoignore nyangwe rakakura kudaro, wombocheka paview mirror kuti kumashure kwakamira sei. Nhamo ndeyekudriver wakatarisa paview mirror wokanganwa kutarisa kuri kuendwa, honguti nekwatakabva asi kune kuri kuendwa. So sometimes panoita a clash yekuti vamwe vari kuti chechi takabva nayo kure, vamwe voda kutendawo nayo kure. So kune vari kuda kuenda nevari kudhonza. Kudhonzerana kunobva papi? Nokuti dzimwe nguva munhu atadza kuziva pfungwa yaMwari muzuva ranhasi. Judges chapter 14 verse 4. Judges 14 verse 4 inobva yati pamusoro pemurume unonzi Samson. Ati kuvabereki, ndiperekedzei ndonoroora musikana wandakaona kuvaFiristia. Vabereki ndokubva vati, hazvitenderwi nokuti Mwari havadi kuti tirore nemamwe marudzi. Watsvakirei kuvaFiristia vasina kudzingiswa? The parents were correct according to Deuteronomy 7 verse 3. Inoti iyo, don't intermarry with other tribes. As Judges 14:4 inobva yati, for his parents did not know that it was of the Lord, who was seeking occasion to destroy the Philistines. Zvanzi vabereki havana kunge vaziva kuti itori pfungwa yaMwari yekuti aende kundorwisa vaFiristia. But haana kutaura izwi rekuti handei tinorwisa, ari kuti pane wandada. So the process ndo yavanetsa, but the purpose kunorwa nevaFiristia, asi nzira yekunorwa nayo kunyepera kunopfimba ikoko.
So dzimwe nguva vanhu vanogona kutadza kuziva the purpose of God nokuti vatadza kuunderstanda the process iri kushandiswa. Saka clash inouya pakuti ava vabereki vari right, vari kutaura zviri mubhaibheri but havasi kuziva pfungwa yaMwari wacho pamusoro penhau yaSamsoni. Mwari vari kuda kuti Samsoni anouraya vaFiristia. Nzira yaanoshandisa anowana musikana ariko kwaanoda, nokuti paachanopfimba ozoda kuroora vane zvavachamuitira zvinomurwadza orova dzinza rese. Saka haatange nefight, anotanga nelove, but purpose iri fight. Saka uchiona kuti Samsoni haana kubvira aroora kuvaFiristia, but aida kuroora. Nokuti Mwari uya shoko raMwari harizvipikise. Mwari hazvikontradicte. Akati musaroora mamwe marudzi. Samsoni haana kuti ndakutonoroora, aida kuroora. Kuda kuroora hakusi kuroora. Vasikana murimo, mumwe munhu aida kukuroora akazoroora. Ndonga unozviunderstanda izvi. Aida kuroora haana kuzoroora, saka kuda kuroora hakusi kuroora. Saka Samsoni ari kungoti pane wandada ndoda kunoroora kwete ndatoroora. Saka vabereki havasi kuziva manje kuti Mwari ane pfungwa yekuti kana asvika pakati pavo vamugamuchira, pavanomurwadzisa ndo paanowana hasha dzekuti agone kurova vanhu vese variko. So his parents did not know that it was of the Lord. Ivo vabereki nharo dzavo dziri papi, vari kukota scripture kuti shoko rinoti musaroora mamwe marudzi. But Samson haasi kuroora, aida kuroora. So challenge iripo mukunamata dzimwe nguva ndeyekuti munhu akamira panhororondo, haana kumira pachizaruko chanhasi. Rangu rinoti kana taakunamata give us today our daily bread, kureva kuti pane chingwa chanezuro, pane shoko ranga rakanaka nezuro, but padambudziko ranhasi taakuda Mwari unotaura nhasi. Ukavhura bhaibheri rako zvakanaka, vanhu vakaporeswa. Jesu akafamba achiporesa vanhu. Asi unoziziva here kuti hakuna akaporeswa HIV naJesu? Kana unaro uvhure. Ndakanzwa zvipusha, ndakanzwa mapofu, ndakanzwa zvirema. PaAIDS apa hapana. Why? Yanga isiko. So ndiri kuda anointing yanhasi inodhila nehosha iyi. Solomon watinoverenga mubhaibheri kuti aiva nemari zhinji akapfuma, unoziva here kuti anga asina kana foni kana kambudzi zvako. Iyo iri mbinga. Solo ndiye anga ari mukuru wemazuva kawo, but anga asina foni kana mota zvayo. Mazuva acho nenguva dzacho. So ini kana ndakunamata Mwari akaropafadza Job, chandinoziva zvimwe zvandiri kuchemera kuna Mwari uyu, vamwe vakamunamata nyanga vanga vakapfuma vanga vasina. I need the revelation of today. Mukomana aporeswa, zvaitwa paari, nyangwe dai hama dzakamuona dzaigona kuramba kuti ndiMwari, vaigona kumudzwira tsitsi kuti ni moyo murefu na Kristu okuzora madhaga here. Isu takatonzwa kuti paakaporesa Bhatimio haanatomuyisa mavhu, akangotaura kuti chiona, Bhatimio ndokubva aona. So tine vanhu vane history, vakatsika pahistory kuti Mwari hadai, Mwari hadai, Mwari hadai. Ndosaka Jesu paakafamba pamusoro pemvura achiteera vadzidzi vake, havana kufara, vakawedzera kutya, vakati ndofunga chipoko. Sei nhororondo inoti kudii? Luke chapter 4. Jesu akambokumbira bhoti raPita, akapinda mubhoti akaparidza. Vakajaira Jesu anokumbira mabhoti kwete anotevera kana pasina bhoti. So nhororondo inorwa nerizvikuitwa naMwari nhasi. Havana kupembera kuti Ishe wedu vari kuuya, vakati haadaro, haasiri ndofunga chipoko, vakawedzera kutya. Solution ikauya nenzira yausina kujaira, unotiza, unovenga nekutiza rugare. Ndakandimbokupa nyaya. Mwari waShadrach, Meshach naAbednego akawanira nyasha, vakapinda mumoto,
vakabuda havana kutsva. Mwari waLot akapa Lot message yekuti tiza panotsva munhu. Saka ukasangana nevanhu vakapinda chechi yaLot, dhera unoda kukandwa mumoto unodzi kuti gara watiza. Vane nhororondoka. Samson ane simba rekubvarura shumba nemaoko, but Daniel paakaiswa mugomba reshumba haana shumba yaakatenderwa kubata. Why? Nokuti pamazuva aDhanieri Mwari une chikonzero. Shumba idzi dzine juti rekuzodya vanhu vanetsana naDhanieri. Saka ukagara wadziuraya saSamson uri kubatsira hama dzako mhandu kuti dzive nebreakthrough. You must know the purpose of God in your time. Mumwaka watiri mazuva atiri Mwari vari kudei ndo inonzi give us today our daily kuda chingwa chedu chanhasi, kuda tiri kuda the revelation of today, kuda kuzova pfungwa yaMwari muna nhasi kuti ndoita sei. People, they can easily embrace change kana iri kutechnology. Taimboridza marecords, taane flash, takaita maCD, takaita zvaka, havana problem nazvo. Handeipa nhau dzekunamata hatidaro. Vakuru kare vanga vasingadaro. True. Nezvikonzero zvavainazvo mazuva iwayo. Munazuva rero kune vanhu vakaudzana kuti TV inokonzera musikanzwa. Vanga vari right. Mazuva ano church inogona kutova neTV channel vanhu vakatendeuka vakapona. Okay. Ndiri kuchikoro ndichita O level. Mai vangu vaigara vakanetseka kuti musikanzwa yawinayo iyi. Pano handidi kamuzukuru pana. Concentrate nemabhuku. Kuchikoro kwakabviwa. Ndaakushanda ndakura. Vakazouya vakuchema futi. Zvanzi ndofaire ndisina muzukuru. Ndimairamba kaprogramu iyi. Ndopana noti aiwa zvine chekuita nemwaka. Today's bread vari kuda vazukuru. But kare vakati ndikangokawo handidi mhosva pano. Sapane nguva yokuti dai ndakava nemwana yaiva mhosva. Izvezvi makorokoto. Season, time. Chatakavenga kare. Munguva yatava chinogona kugamuchirika. John 4:24 mukadzi weSamaria patsime naJesu akanyima Jesu mvura. Handinyanyomupa mhosva nokuti iye akaberekwa kutsika inoti maSamaria nemaJudha haadyidzane. But inzwa kamatauriro ake achiudza Jesu, takatomirira Mesaya. Mesaya achauya. Iye ari kutaura naMesaya akauya. Iye achiti achauya. Kureva kuti ari kutadza kuimbresa the truth nekuti akagara patsika dzavo. Havatendi kuti anogona kuuya Mesaya ari muJudha. Nokuti ivo vakamakana pachavo. Hama dzangu munoziva here kuti kudenga hakuitwe zvemachechi kunoitwa zvaMwari. Machechi ndio anoita zvaMwari, Mwari anoita zvavanhu vanotenda. Nokuti dzimwe nguva uchasangana nefavor yako isingapinde kuchechi kwenyu. Nokuti maSamaria nemaJudha haadyidzane, but vese vakamirira Mesaya. Akati aiwa zviite isati dyidzane nemi. Wauri kurambira ndiye Mesaya wacho wawakatomirira. Sei waramba? Ndakaberekwa kune mutemo iwoyo. maSamaria nemaJudha haadyidzane. So Mwari unogona kuita zvinhu muupenyu hwako wotadza kutogamuchira solution yaunzwa naMwari nekuda kuti une tsika dzawakatsika padziri. So murume uyu akaiswa mavhu. Maybe chinoita tasacomplain kana usingaone ukaiswa futi mavhu hauna kutoshorwa. Zvakafanana. Nothing to lose. Hapana zvawakanganiswa, wagara wakakanganisika kudhara zvako. Asala munza munoti akuenda kuchechi unotorerwa mari dzedu vada kupfuma nesu. Asi wakauya wakapfuma kana uda kuzopfumisa vanhu. Kuchechi vanotokuita murombo unotorerwa mari asi wakauya uri mhene. Wakutorerwa mari zhinji yako. Pari paunofanira kuona ndagara ndakatongoperawo zvangu. Hapana rafu yandiri kuitwa apa ndagarawo hapana iripo. Inenge shirikadzi yeZarepati
yanzi ndibikire naElijah zvikanzi chokwadi chaicho naMwari wekudenga zvasara kumba zvishoma zvekuti ini nemwana wangu tikadya tobva tafa. Mukufa imomo aitonyima zvakangodaro, kwete murugare, mukufa chaimo akanzi atoda kufa tiri 2. Situation yako ina nothing to lose ka, nokuti unotozati kana tatodya nemwana wangu kwagara kuri kungofa. Saka mukufa unonyimirei? Behold, I do a new thing. Ndimwari unogona kuita zvitsva pakati pevanhu. Dambudzo nderekuti apiwa zvitsva naMwari kuzivisa kereke, anogona kuzvizivisa with pride. No wonder people resist change sometimes, because apiwa nyasha, apiwa chiroto, apiwa vision nedream naMwari, anogona kushoropodza vanhu vasina kupiwa chiratidzo ichocho kuti hamuna zvamunoziva, hamuna mata, hamusi serious, ndiri kutaura naMwari. I pray for wisdom, especially to the youth. Nokuti nedzimwe nguva Mwari unogona kurura dzimwe nyasha mukati meupenyu hwako for the better of the church, and unoda kuva superstar kuti vese vavava uvatarisire pasi nokuti Mwari ataura newe. RaMwari chairo rikauya mauri rinokupa kuzvideredza. Pride haisi nature yemunhu ana Mwari mumwoyo make, kwete. So murume akaiswa mumavhu kumeso ndokubva atumwa pamusoro pazvo. Mwari anotuma vanhu vane maproblems. Indaiti zvinotanga zvaita kuti unyatsotumika. Ina akandituma ndaiuya parengi pa4 2007-8 ndopa ndaiparidza apo. Ndokubva izwi rauya zvikati chienda unoparidza kutauni. Mwari uyu ndokubva aniima mari yekombi, ndokubva andipa message. Ndakafunga kuti pamwe asi Mwari koina handina bandi ari kunditi enda unoparidza. Pakafambwa. Mazano ndopa ndinoona kuti parefu apadhuza. Ako kare zvasiyana ka. Ndaimbowawo muranda washe nda man of God. Inyasha guys. Pakafambwa. So I've got friends. Mwaka yakagara nepasi zvikanzi unomboparidza kuti Mwari vanopa iwo anokunyimirei. When you are not in that season, ngwarira vanhu vanoparidza vhangeri risiriro. Nokuti Paul naSilas pavakapinda mujera vanakuita kana 5 hours vakaimba vakarumbidza Mwari, magedhi akavhurika vakabuda. But Bible rangu rinobva rati Joseph ari mujeri, the Lord was with Joseph, and ndokubva aita 2 years, yet the Lord was with Joseph in prison. Ukandiparidzira vhangeri raPaul naSilas, ini ndine destiny unge yaJoseph, unondiuraya. Ndo ndinofanira kuita prayer Mwari achiti achabuda kana mambo arota, yoda ndibude next week. Yekusaziva pfungwa yaMwari pamusoro peupenyu hwako inoita kuti ugamuchire rese rinokupa pressure. Murume uyo akatumwa ari bofu, aine madhaga kumeso. Ngwarira vamwe vanhu vari pamisheni naMwari but vanoita sekunge vanopisa tsitsi. Ndokumwe kuita kwaMwari kwekuti shirikadzi iri kutumirwa munhu waMwari ari kutumwa kumba kweshirikadzi. Kwaabva iye Elijah, chitubu chemvura chapwa mvura. Zvake zvatooma, kusisina mvura kubako kwaaigara. Mwari ndobva ndarangarira shirikadzi, enda kumba kweshirikadzi. Arangarirwa wacho ndiye ane flour nemafuta. Atumwa wacho kunoropafadza ndiye ane nzara. Pane kumwe kuita kwaMwari kwekuti dai wakakomborerwa kare but wakaona nzara kwete assignment. Wakaona kutambudzika kwemunhu waMwari, hauna kuona umwari huripo unokonzera breakthrough muupenyu hwako. Dai shirikadzi yakabvunza kuti kwamabva kwakanaka here muprofita, ota zvatoomawo kwatabva, asi Mwari vati zvenyu zvinowanda. Hautende vhangeri rakadaro. Ane nzara ari paassignment yekunowanza chikafu chemunhu anacho, iye asisina. Behold, I will do a new thing. Zvatakanamatira mindiro dzatakachemera takapindurwa kare. Iyo yekungoti kune kutaura kwavanhu kunoti mindiro yashe inononoka. To me that's a lie. Tinononoka kuziva kuti Mwari anopindura sei. Nokuti vamwe vacho ma-answers acho ato-overdue. Vanhu vakatumirwa Moses kuti vabude muutapwa muIjipita. Asi chii chakaitika?
Moses ndiye akatanga kutoburitswa nevanhu akanofudza makwayo atiza. Vanhu vakatumirwa kunzi enda unoburitsa vakati tinokutengesa kwakauraya munhu tokutengesa kuna Faro. Instead yekuti Moses aburitse vanhu vakatanga kuburitsa Moses wacho. Mhinduro dzimwe unoita dzekudzinga wega kana usina pfungwa yekuziva kutaura kwaMwari. Prayer wakaita Mwari akatoinzwa. Ndokubva akutumira munhu chaiye right anokuda, but akauya asina mari. Mwari vachizwa kuti achazoita mari, iwe waida ane mari. Uri muprofita unotoziva kuti asi pai ndakaita dzungu pai. Uchinyatsoona munhu wacho paava zvapo, asi pai pakafamba mhepo pai. Dzimwe nguva mhinduro yako payakauya wakaita sevana veIsraeri muIjipita, munoita Mozisi wekudzinga. Ibva pano tinokutengesa, uri mhondi yemunhu, iye ari delivera. So kumwe kutambudzika kunoita vana veIsraeri muIjipita, Mwari akavapindura kudhara. Nokuti Mozisi wacho akatoberekwa, but haasi favorite yevanhu vaatumirwa. He was not a good speaker. Mamwe maqualities akunotsvaga pavanhu vaMwari ahako. Pavakatumwa unzane munoona kuti muIjipiti makamira, muKenani makamira sei, vakadzoka vachiti hamupindike mune majaindi tinorohwa tikafa. Dai vakasvika mune vanhu vasina kusimba zvakanaka vakapera vaidzoka futi vachiti hamuna chikafu, tinonofa futi tinofa nenzara hamuite. Uri kuonera kuti pane pekuti mwoyo china ukakubata hauna the right person mulife mako, uneka problem kwaunozongoona so anonzwisa ake but haana mari manje. Hakuna confusion irwadza kudaro kuti anokuda wacho mari haana, anoda kukushandisa ane mari. Pane pafamba Satani ane love chaiyo, haana kana cash. Ende wecho kunzi chikururuda hudi kuinzwa statement iyo. Behold, I do a new thing. Tarira ndichaita chinhu chitsva. Chitsva chiri kuitika pahealing yablind Bartimaeus ndechekuti the process hainakidza, haifadze, hazvimuitire zvakanaka, but pfungwa yaJesu ndeyekuti murume uyu upofu hupere. Ndokubva atumwa. Randaverenga rati rwizi runonzi Silomu. Silomu zvinoreva kuti kutumwa kana to be sent. Jesu ndiye akatumwa naBaba. Ndokubva asangana nemunhu ane dambudziko, ndokubva amutuma. Murume uyu akaenda akageza akadzoka achiona kuti neimwe nguva Mwari shuwa vaida kutokuporesa but hautumike. Kana mhinduro iri mukutumwa vazhinji tichaipotsa. David paakauraya Goriath haana kusumuka mumba ati ndakunouraya Goriath, akatumwa nechingwa nababa vake Jesi. Kutumika kune nyaya. Haana kubva ati ndakunouraya Goriath ndakazodzwa. He was already anointed, yet with such an anointing he was humble enough kutumwa nechingwa iye aine zodzo. Imagine iwo ukaziziva kuti wakadanwa hapatumike munhu. Unenge wakutsvaga youth matiregererawo. He was on an assignment atumwa nababa vake. Ndokusvika hondo ichichiriridza, Mwari ndokumupa nyasha ndokubva uraya Goliath. First king wakaIsrael ainzi Saul akatumwa kunotsvaka madhongi araswa nababa vake. Ndokubva anozodzwa wakasamira akadzoka mambo. Yako nyaya inogona kufira pakuti hautumike. Uri kuda kuti Mwari vaite munhu anotopinda muprayer, Mwari zviratidzei nokuti munoshamisa muupenyu hwangu, zviratidzei. Vanenge vachakukwenye newe unoshamisa hautumike. Kune favor yaMwari yakangovigwa muobedience. Luke 17 verse 11. Varume vaiva nemaperembudzi vadanidzira kuna Jesu, mwanakomana waDhavhidhi, ati nzuro iongoni. Jesu haana kuti receive your healing, haana kuti be healed. Bible rangu noti akavatuma kuti endai munozviratidza kuvaprofita. Bible roti vari munzira kuenda vakapora, pasina kutaurwa izwi rekunzi porai.
tine vanhu vacharamba vachirwara nokuti havatumike. Chete. Iwo uda tobata kuti ndibatewo musoro, ndinamatire. Hazvina kuipa kubatwa musoro. Chakanakisa kubatwawo mukati memusoro, nokuti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Dzimwe nguva zvausingade ndo zvakavigwa zvauri kutsvaga. Zvausingatombofarira ndo zvakavigwa zvacho zvauri kutsvaga. Mwari ane nzira dzakasiyana-siyana dzakawanda dzakakura dzekukuropafadza nadzo. But une formula manje. Une pawakatarisira kuti Mwari anofanirwa kudai kuti zvinhu zvidai. Iye ari kuti behold, I will do a new thing. Ndine zvandaishuvira, ndine zvandaitsvaga muupenyu kuti Mwari ndiitirei. Handina kuzviwana kuprayer side, ndakazviwana kuassignment. Paakandituma tichienda murodhi unoudza vanhu kuti Mwari akanaka. That was enough. Zvizhinji zvandasangana nazvo nokuti ndakanomira parodhi ndikati Mwari akanaka. Chete. The answer was hidden muassignment mukutumika. So Mwari uyu ane zvaanoda kukuitira muupenyu, but vakuru vakakutuma unoti kudii, especially muimba yaMwari pabasa raMwari. Ndiri kujairirwa. Why me? Vanyanya ngavatsvage vamwe. So aiva neright yekuudza baba wake kuti handitsvake madhonga marasa. Negligence hamuna kurongeka baba. Ende wesi baba pana patine mushandi. That's why baba vakatitora mushandi uyu munotsvaka madhongi. Kuti aigona kuti ndosaka achitambira mari pamba pano ngaaende kunotsvaka. But nokuti kuzodzwa kwake kwakavigwa mukuteerera pamistake yababa. Kumwe kushanda kwaMwari kunondivhundutsa mani. Baba vazvirasira madhongi ava havana kurongeka. Ndokuzotuma mwana kunotsvaka madhongi. Mwana paakateerera kurasa kwababa madhongi, akadzoka azodzwa mambo. Mamwe mamistake evanhu vakuru hasi mamistake pane program itoripo zvayo. Kungoti meso emweya aone. Pane kuti uvablame uvanongedzere, take advantage. Kuna vakomana vakaudzwa dzibaba vadhakwa vakashama no one wadoro ari mutende. Vakatora jira vakanopfekedza baba. Vakaropafadzwa. Nemudharanga akadhakwa. Kumukita kuMwari kunotishamisa. Bhaibheri rinoti Noa akabata wine akadhakwa akanobvisa hembe ari mutende. Mudiki ndokubva amhanya kunoudza vakoma kuti baba vakashama mutende. Pavakatora mucheka vakanopfekedza baba, Noa ndokubva avaropafadza. Can you balance the two? Kudhakwa nekukomborera. Unyange no type yako ayikomborereka pakati pachidhakwa icho chichi. Behold, I do a new thing. Assignment in a blessing. Zvimwe zvaunonamatira zvakavigwa mukutumwa, but iwe wakamirira one side remaansa kuti kana nanamata Mwari anofanirwa kudai, anofanirwa kunipindura this way. Inzwaka. Testimony inoreva munhu zvaakaitirwa naMwari, kwete zvauchaitirwa. Inofanirwa ngokusimbisa kuti Mwari vachiri kuita. But kuti vachaita sei muupenyu hwako, it's another story. Usanamate une formula, namata une revelation yekuti he can do a new thing. Peter vairedza hove votengesa wana mari. Paakafamba naJesu akanzi enda unobata hove uvhure mukanwa ine mari. Pana Jesu pane dzimwe nyaya dzinofanirwa kuchinjwa. It's a new thing. Nokuti havaitotengesa hove kuti vawane mari. But paakafamba naJesu akanzi ukabata hove inobhadhara yega. Hove iyo ndo yatoo customer. Saka usina revelation ya Kristu, ihove ngani dzawakuendesa dzine mari. Nokuti pfungwa yako ndeyekuti dzinongotengeswa wowana mari. Behold, tarira, ndinoita zvitsva. Mwari ane zvitsva zvaaida kuita newe muupenyu hwako. But wakadzokera pafoundation yekuti Mwari haadaro, haaite izvozvo. Ndakuudza ndikati link kana kuti hint iripo. Mwari haashanduke asi unoshandura zvinhu. Kureva kuti chese chaodzwa naMwari kana chiri chitsva uchichidhauta, cheka purpose. Mwari paakanditi enda unomira parodhi uparidze Jesu haisi crusade. Kune makrusade nemaplatform anoimbwa, it's something new in me. Kana shamwari dzangu dzakandiona dzakandinzwira tsitsi pa4. Wandakafunda naye akambouya. Aiti angada undikansela so. Zvakatanga rini?
ndikati I had a dream zvinoita vanopenga nerorota. Why? Because hazvisi musystem. Akanditaiwa kana ufunga kuparidza svaga chechi uchimirira chechi uchienda osa kune zvakajairwa nevanhu. Yaita ngecounseling achida kukanzura chipo changu. Akazomboyagara neni pasi zvikandi Bhururu ndofunga usimba wakubata udonyepera chechi. Uchadya Bhaibheri. Yanga iri mokari. Anda kuziva kuti iprofesi ndiri kudya zveshuwa. Ndikukutaurira ka. Ilafi yangu iBhaibheri ka. Handina zvandakaachievha zvisinei nezita raMwari. Dai asiri Jesu hapana iripo. Asi kuti inyasha. But zvitsva zvikadediswa naMwari kunzi ita. Sometimes aombererwe maoko nevanhu auite favorite yevanhu. Vanhu vanoda chinhu chaane maresults kwete chiri kutangwa. Fimba musikana omudza ndine vision yekuzoita marori nematractor. Anopfimba nemunhu ane marori. Zvinoita here kuti aende kunoudza baba wake kuti mukomana andipfimba tete ndamufarira adazoita mabhazi. Zvinonzi kwaakasazoita. Vanhu havabanke on vision, they trust on the result. Saka uchiona paunoita vision yekuti Mwari vataura neni kuzodai so vanoti uri kunyepa kusvika Mwari akutsigira nemaresults. Ende ndo zvakakunakira Mwari manje havanyadzisi. Kana vataura wakaita unogona kuseka for a moment, for a while, une madhaga kumeso uchitadza kufamba, but unodzoka uchiona chete. Result haishaike nokuti Mwari wakatendeka. Zakaria baba John the Baptist gore raakava nemwana ndo gore raakaita futi problem. Akabuda muhall of the holies asingataure. Usandiudza kuti chechi yakati it's okay. Vakaita makuwa muside ma WhatsApp group vakaudzana kuti mune muchibata muri mabishop manje Mwari anoranga. 9 months kaasingataure mutaro. Ende basa remufundisi kutaura ka. Manje kana speaker yatsva basa rapera utomboda kudzingwa. For 9 months haana kuenda papulpit. But a miracle was working in process. It's a new thing. Chiri kuitwa naMwari. So sometimes people they judge. Mwari haadaro kurasika ikoko kwauya asi kuziva zvaari kuita. Asirizo isati daro. Ko paari kuti ndichaita zvitsva. Zvitsva zvacho haugoni kuzvigamuchira. Tinotoimba vanhu kuti anoshamisa. But akatanga zvishamiso taakuti tasuspect. Kuti aiwa atishande nenzira iyoyo. Ndakuudza kuti end result ndinofanira kukuudza kuti zvina Mwari. Kana Mwari vakutuma kuti paridza kunaka kwaMwari, no matter the way God is involved. Nokuti ndo pfungwa yavo yekuti vanhu vatendeuke vazive Mwari. Zvokuti vanhu havasi kuzvigamuchira zvisi masystems enyu ndo pfungwa yemunhu. Today I'm a voice. But voice parakatanga vanhu vakawanda vakauya kuzogara neni pasi kuti bamunini hatidaro. Pandaifamba netsoka kuenda mutauni, vanhu vanga vasingaone Mwari vaiona kusakwana. Vanhu manheru aizokuti takuona paBelvedere iwewe. Ndinofara kuti Mwari vakatendeka. Ndichiri kuonekwa. Pava kundionera pacho manje. Ini testimony seya Lazaro ndoidaka. Lazaro vakatoronga kuda kumuuraya kwete nekuti aiparidza. Akafa 4 days Yesu ndokubva auya akamumutsa. Saka Lazaro vaida kumuurayirei aingoonekwa achiwaya. Kuti Mwari ataure nevamwe vanhu no matter the title. Yes, Mwari unogona kutaura message nemunhu asina chigaro. Zvinoita kuva pachigaro usina kugarwa, zvinoita futi ka. Asa uzvizive. God can use anyone. Kana pagwenzi akataura naMozisi pagwenzi, gwenzi raipinda chechipi. Kana dhongi rakagarwa nemuprofita rakaudza muprofita kuti mberi kwakaipa, dhongi iri ranga rine chiposition here. Kana Mwari ada zvake, dhongi rinombopiwa mic kuti mborova. But chiona nharo dzinoita munhu ari pachigaro manje. Balamu naBhalaki wakainzwa nyaya.
ari padhongi pane kuti ati nhasi ndashamiswa, dhongi riri kutaura. Kana kutomboshamiswa, munhu akajairira position haana zvinomushamisa. Akatanga kutorova dhongi racho kuti handabasa kuti uri kuona profeti ndini pano. Dhongi rakaroverwa chokwadi. Inenge nyuchi inofira uchi hwayo, nekunaka kweuchi unofira mahara. Unopiswa nemoto nokuti uda kupa vanhu uchi. Chandinoziva, God can use anyone. So chona usatarisire munhu pasi. Tavanozive haatombo qualify kuzodai. Tine ma standards edu sevanhu. Kuita kwaMwari kunoshamisa. Unoti paakandidana kwasina vanhu vari beta, ndaitorwara in 2006. Uchibva kuclinic uchienda parengi. Unoti kwakusina vafundisi vasvino. Vakarongeka chakana vari kuBible school, vari kunyatsodzidza chaizvo. Mwari vakada vanongopa dhongi maiki kuti mborowa. Nhamo yedhongi ndeyekurohwa nemunhu akarigarira. Because ndiyaifungidzwa ndiyaifanira kuona nekutaura. God can use anyone. Iva neopen mind yakadaro kuti Mwari vanogona kushanda chero nemunhu wavada panzvimbo nechikonzero nenguva yavada. So when you mature in understanding God, uchana dzimwe mhinduro dzawaifunga dziri kunonoka, dzina kunonoka. Pana akatokuudza, but akakuudza wacho wagara wakamubvisa paposition yevanhu vaunoteerera. 2 Kings chapter 5. Naaman healing yake yakauya nekuteerera musikana aisuka ndiro pamba. Remember, Naaman aitova army commander ane rank hombe, but Mwari vachida kuti apore vakamukumura nyembe vakati mboteerera wendiro. Iwewe wekumba kwenyu wendiro ndewendiro, hapana chaanofanira kutaura. Une klasi yevanhu vaunonzwa. Ndosaka zvichinonoka ka. Kumwe kuita kwaMwari unoshanda nevanhu vakazvidzika, vaunofungidzira kuti havana chavanoziva, nekuti yekwaMwari haisi yevanhu vanoziva, ndeyevanhu vawanirwa nyasha kuti vazive. Behold, I do a new one. Ngandipedze message. So muchinda aenda kumvura ageza, ndokubva adzoka achiona. Healing yekuona kwake yaitikira kurwizi. Abva pana Jesu ari bofa ine mavhu, ndokunoporera kwaenda. Unosara kuti Mwari unogona kushanda nevamwe vanhu. Iwe una Mwari, yes, but pane pavanogona kukutuma kune mumwe munhu. Nhamo yekutanga yemunhu mugarden, murume asikwa naMwari. Mwari vakamunzwira tsitsi asina kana dhimoni. Vakati hazvina kunaka kuti munhu ave yega. Ivo vainaye vari tu, Mwari vane munhu. Vauya pana Adamu ndovatsanuka zvinhu zvinomira mushe. Zvinototadza kuti mira mushe uina Mwari. Mwari vaina Adamu vakati panapa panatombomira mushe mana. Po panotadza kumira mushe sei Mwari muineni? Zvanzi aiwa pashota munhu mukadzi. Mwari vakanzwira tsitsi munhu asina mukadzi, ivo vane munhu wacho. Why? Nokuti izwi rakaprofita rokunzi be fruitful, multiply. Hamuwande nokuti una Mwari, rinowanda nokuti une mukadzi. Kune nyaya dzinotoda vanhu ufunge. No matter wakazodzwa sei, unonamata sei, learn to value people. Kune nyaya dzinotodawo vanhu. Adamu akanzwirwa tsitsi nokuti anga asina munhu, iye aina Mwari, asina chaatombotadza. Mwari akati hazvina mbonaka, tsano vari vega. Denga rikakutarisa riri kunzwira tsitsi. Nokuti unonzwa munhu achiti chandakanakira handisike kumba kwemunhu, ndo chawakatoipira. Ndokutoipa kwacho. Nokuti dzimwe mhinduro dzaunoda kuti Mwari vakupindure, anoshanda nevanhu. Unaye Mwari, but inzwa ka munhu anga ana Jesu akatumwa. Kwaakatumwa akaenda, paakadzoka akadzoka achitoona. Kune vanhu vane zvinhu zvako hazvisi kudenga. Kune zvinhu zvisiri kudenga kana vanamata sei hauzviwani. Bhaibheri rinoti mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Chokwadi ndeichi, asi anowanikwa kumaraini kwawo. Namata kadenga rivhurike kuti chokwadi vanobva kuno uyo. Anobva kuna Mwari, yes, asi anogona kuwanikwa kumufakosi. Panotodai kombi futi tuwane zvakabva kuna Mwari.
vana zvipo zvinobva kuna Mwari ndonge waroora. Ukanamata unofira mupureya usina mwana. There is a process involved and there is someone involved for manifestation. Yozvora kuti Mwari vakupe. Andabasa nemunhu. Une zvauchashaya even uina Mwari nokuti hauna basa nevanhu. Iye anoti haugone kudai kana wakavenga munhu ikoko. Kurati Mwari hadi kudiwa direct, adatanga una madanana kuno, obva abvuma kuti kuno kumunotidao. Murume uyu akatumwa tobva pana Jesu ndokundogeza kwaakudzoka achiona kureva kuti kwaakatumirwawo nezvaakaudzwa kuita ndozvakaita kuti kupora kuwanikwe. But atumwa somewhere. Rwizi iri runonzi Silomu rinongoreva kuti kutumwa. Kurati Mwari nyangwa akatuma Jesu. Jesu iye anokutuma futi kune vanhu vaakatumira nyaya dzako. Alright, murume uyu aigona kuramba ka kuti muri kuti ndende kunogeza inda ndageza kuseni. Pawageza kuseni wangoita smart but waramba uri blind. Kusilomu manje akukusiye uri smart, kunokusiya waakuona. Ndokusiyana kwazvakaita. Nokuti uchaona kuti neimwe nguva healing yako iri ikoko. But wakazudza ndagora ndichizviita izvo. Ungaudzwe yekugeza iwe uchigeza. It's an insult ka. Kunenge kuwanzirwa. Saka uchiona vanoshandira kumapano vakaziva kuti une hutsvina ndosaka usiri kuroorwa. Iwe uchifungidzira kuti mweya wetsvina. Iwe ona kuti aiwa une hutsvina. Vangakuudze here kuti une hutsvina havadaro. Vanokupa matatu unogeza kuseni, masikati, mane unotochena chete ndikukutaurira. Unoona unofunga kuti munamata usi munamata imvura. But hazviite kukuudza kuti geza. Tinongoti kune mhepo dziriko chigeza imiteuro uyo chigeza mvura. Kune message yaunogona kupiwa unoona sekunge kuwestirwa time. Because unoziziva izvi. Enda unogeza, ambogeza murumo. Saka Jesu akamupa a reason, akamisa mavhu, a reason yekuti asaite nharo. Asi mweya wenharo uriko, even reason iripo. Strive masiwa nekoneta anonamata. Iwe une line, handset iri kukunetsa. Uchiri kufunga, unofunge iwe. Sometimes you need people who can inspire you. Kwete maridzo, inspiration chayo. Do you know the Bible rangu rinosvika parinoti simba enda kumujuru kwete ku all night. Simba enda unomboona inspiration kuti tunhu tudiki kuti batakarongeka zvokuita zvinhu. That's why ndi challenge vanevarume vanotosungirwa maintenance. To me it's an insult to manhood. Why? Ndakaona inonzi yemhuka, inonzi chiko documentary yemhuka geographical wildlife. Shiri kwete munhu inonotora maworms kure youya padendere yopa vana shiri. Kogoita tsano vane ndebva kuiswa cheni titingira mwana shuga. Unotsana kuti uyu anokundwa neshiri. Uyu unotoda kusungwa. Iwe munhu ari above animal level but mhuka nyangwe neudiki hwadzo inotsvagira vana chikafu. Iwe ndoda kutobvunzwa nzi tinodyei pano iwewe manje. Kutosungwa. Kunzi asungirwei ari kunyima vana vake shuga. Kwete vanopa next door vake iwe akabereka adoda kutoiswa cheni maoko kuti vapfana vadye. Yaona Satani anombokwana zveshuwa. Because izvi zviri palevel yecommon sense guys. Unoita mubereki anoitiswa mari icho yekusakuriswa kuti apiwe shuga, rice iwewe nefoni yauinayo haunombokwana iyo. Haudi preaching unotoda kushaudzwa. Do you know kuti Jesu pane imwe nguva mutemberi akabata chamboko. Pane vanhu vasingade message. Hauzivi kuti wakaberekwa. Taparidza kudai kuti shuwa ndakuenda next week ndikuenda kubwera. Waitomirira mharidzo. Chiri mulevel yecommon sense. Kana une mhuri yako chengeta mhuri yako. Zviri palevel yecommon sense. But common sense anyway hadzisi common. Saka muBhayibheri makazonyorwa kuti varume dai vakadzi venyu. Kwete opa next venyu.
ndovana kuti varume tine basa. Ukaona Mwari akutotudza kuti potai muchida vakadzi venyu, tinoziva tiri nhubu zveshuwa, kuda vedu kwakaoma. Iyo kuda mukadzi wako kutori mubhaibheri. Indaiti zviri common kana ari wako unomuda. Mwari ndokubva kuti akatoita wako pane nyaya. Asi dai pakanzi varume dai vakadzi, mai we kavenyu aka ndokakauraya chinhu ichi. Why? Because mune blessing muzvinhu zvese zviri mushoko raMwari. Nokuti imwe message haisvikiri kwauri nyange uri baba. Adzimai vako vanogona kupiwa grace naMwari. Sara anoudza Abrahama kuti mwana uyu namai vake ngavabve pano. Abrahama aita nharo. Mwari ndokubva kuti zvataura Sara ndizvo. Nokuti Ishmaeri haasi mudyi wenhaka. Mwari anogona kutoshanda futi nemadzimai. Varume wanda havasi kundiitira musha. Ameni yacho iri low. Ndati vakadzi ava vanogona kushandwa futi naMwari kuti imba iite musha. Chivanhu ndo chakatibata kuti baba wepano ndini ndindoronga zvese. Handakuramba kuti ndiwe baba weipapo. Advisor kusi kutongwa. Ndakuita nge ndiri kudare remachinda man. Ini kare ndaiva netsika yekuti adzimai vakataura chinji nemusoro, ndaitsika ndoramba ndozochitaura ndiri next week. Unozonzwa kuti ndozvandaitaura akaizoti zvinobvira kunoko. Dai dzimwe marriage dzisingatomboda prayer, dai murume aigona kuzvideredza nokuti Mwari uyu pane paanogona kutaura namadhamu kuti instruction iuye kumboko. Iwe wazoti Samson kuti aberekwe, mutumwa akasvikira kune mudzimai waManoa, baba waSamson. Murume akazoti Mwari mutumwa auya kuna adzimai angu ngaauyewo kuno, varume tenharo kuti azvigumireko kuda tombomuonawo mutumwa wacho. God can do a new thing. I'm sure my time is done. But nyaya ombe ndeyekuti usaseka ane mavhu usingazive kwaari kubva. Usaseka ari kutambudzika naso usingazive kuti abva kupi, zviri kufamba sei. Unogona kuseka vanhu vakasangana naMwari vari pamission yezvinhu zvaMwari. Don't quickly judge people. Kunobviwa kwakasiyana. Zvatasangana nazvo kumashuro zvakasiyana. Saka uchaona dzimwe nguva testimony yangu kwauri haisi testimony because zvinhu zvacho unozvigona wega zvisina kana prayer mukati. I remember pandakapupura ndatenga Honda Fit, kunoona kwangoti Fit kwandiri baba inyaya. Tine kwatakabva kaiso. Yaitova breakthrough yedzinza, kutara yangu dzinza. Shoko rakasvika kumusha kuti taane mota, musha wese ukati taane mota. Nokuti kwatinobva kwakasiyana. Don't quickly judge people. Tashwa ndonyaya dzangataura kuti shwa ndaona Mwari, tinenge tatomuona ufunge. Zvimwe zvatinotenda nazvo Mwari kwauri haisi nyaya, but hazvinditadzise kuramba ndichitenda Mwari. Usatsondorwa kutenda Mwari pazvidiki zvawaitirwa, nokuti kune vamwe zvidiki asi kuna Mwari chihombe chinechi. God bless you. Mwari vakuitire nyasha. All right, God bless you. Amen. Tinotenda zvikuru. Yes. Amen. Tinotenda. Akanaka Jesu munoshamisa, munoiteminana nezviratidzo. Makanaka Jesu munoshamisa.